level. Listen, it's touchy. Good morning. Telemu. Mamuka se. This is something. Shihura. Mamuka se kamangwa nani vintita. Sampi. Mahura. Telemu yap. Iwe baby, wezota kunzoto nditamba ungewishu umanya na munochi manya na ishu ayo taito ande iko chapel but viene oh no Chinzwa ndikutipire mskana wandibvondora une utsinye mumoyo nenge kumbura handichakuda mumoyo ndakuputsura ende kure ini nachakufarira unoda ani patiri tese unoda ani baby ita uchuze unoda ani patiri tese uno a baby girl unoda ani patiri tese unoda ani aita uchuze unoda ani patiri tese manazikana ndrini ani mboda ndikuruze Chinzwa sempi ndabatira kavesi zvaukuita zvinhu zviri wesi ukutiputsa wakonzeresa stress moyo une utsinye wakonzeresa mess funge zvone kana uchitotanga wambogaya kozine toshuwiro gozoita maifaya but hazvisi kufaya baby ndakambotraya but chokwadi ndechekukuudza kuti baya unoda ani patiri tese unoda ani baby ita uchuze unoda ani patiri tese uno a baby girl unoda ani patiri tese unoda ani aita uchuze unoda ani patiri tese manazikana ndini ani mboda ndini unozviziva kuti baby ndinokuda inga wani nyangwe sempi akwani mahura zvinhu zvemahura baby iwe unonditandati baby unota inini una lekuda baby siyana mahura siyana Yo, Angel Voice Records unoda ani patiri tese unoda ani baby ita uchuze unoda ani patiri tese uno a baby girl unoda ani patiri tese unoda ani aita uchuze unoda ani patiri tese manazikana ndini ani mboda ndikuruze Chinzwa sempi ndabatira kavesi zvaukuita zvinhu zviri wesi ukutiputsa wakonzeresa stress moyo une utsinye wakonzeresa mess funge zvone kana uchitotanga wambogaya kozine toshuwiro gozoita maifaya but hazvisi kufaya baby ndakambotraya but chokwadi ndechekukuudza kuti baya unoda ani patiri tese unoda ani baby ita uchuze patiri tese unoda ani